Sekuru nezvemari yangu 2800 US yemotokari yangu yandakakutengesera ukasabhadhara. Yani mbo dzako uchitwara mari yedare hautaura izvozvo kuti Johannes Mushonga achitaura kuna oil nachiruka na zabuchuruka. Taura tinzwe Johannes. Mukomana yanonzi wenduka akauya kumba kwedu kupinda mombe kumba kwamukomana. Ini ndaida kubuda ndikapinda mumarundi. Saka iye akaya nemota yaangana yaida kutakura nyama nemupurisa pachimwe. Ini pandati mukomana angada kuniperekedza dhirevha angada kunendesa kuchirenzi ndinokwira marezi. Ndati asindi vanoenda kumarondera iwe chitora mupurisa nemota yangu inini uchimuendesa mupurisa kustation. Iye ropa akauya chipo ati akatomboti chimboinzwa security munipeni ati aiwa ndiiva ukavera mota yangu noita siya iye aende isusandi ndovataataenda ropa akatanga uchitaura nyaya yake kuti achiwa mota yangu yaiperekedza mupurisa. Iwe zvauri Muzukuru handingachakurowa hangu parefu kuti mota idzi dzese dzakagara dai dzinenge dzichida kutodya dzinoda kudya dzese dzakagara. Saka iwe chimupa 2800 wakambouya nehafu yati ndokundokupa wokushanda zvauda kushanda ndovataundirivana. Akabva aenda rimwe zuva nhamuka ndiri kuenda nemukadzi kusikeri kuchinyudza nemota iwe. Iye akanga afuna ndiri kuuya Sekuru ndikati uya ndiri kumba. Ini vanhamuka ndichienda kuchinyudza. Ndapachinyudzi vaiva ndanzwa afuna ndiri kumba muri kupi ndikati ndiri pachinyudzi. Ndikati ndikati handina kubuda ndaendesa kusikeri handiri kukasika kudhibeko. Akafamba kubva kumba ikoko panditira kuuya kuchinyudzi. Auya kuchinyudzi kuya uko ndobva ataura nyaya yake. Ini ndandataurira mapurisa akanga aripo wakatomboti zvamuda kuita nyasi motikari munhu yanogona kukutsotsa imangwana mukanetsana. Isusu pamapurisa panapa tichabvumiti kunyora izvozvo kuti munyoresane zvemapurofati zvakakura kunze kwekuti maenda kwamambo kana kuenda kuna commissioner of post munoita nyaya dzenidzi. Andati but ini ndirimuimba nekuti Muzukuru iyo mwana watete handingafunga kuti angasvike pauda kundivhara. Kana makuita naye itai mukadzi watawana namushuma vaaramba wataenda kumba akaramba achingomanikidza ona dhirevha mota yangu iya wataenda kumba tisi varamba achimanikidza akati zvaari kutaura kuti musi wa 17 3 weeks chete anokuti mota yakangogara taraia mota yangu ine chikwereti chega chemutiro. Saka mota yakangogara ngatimudeyadi ashandisa. Mukadzi akamboramba uyanza handi pamberi pewabereki wake iwa wataenda kumba kwacho kuti anotaudzana kumba kwacho ikoko. Baba wacho anombomurambidza kuti oweni namai wacho oweni inini zvikuda kuswera takuda kunetsana hatiti nasekuru hatina kubvira takanetsana. Inini sekuziva kwako iwe ndisabhuku yewanhau ikwamushonga. Saka kana wakuda kutanga kuita zvinhu izvi manje lezi wada kuti pesa Sekuru mungatidzira vanozoshanda kwangu ironda yona tavhuma paya tanyororana kunga takanyororana pabhuku ndobhuku racho tanyororana kumba kwavo tapedza kunyororana tipe iyeyo mari dzacho musi wa 17 wacho wasvika atanga kujamba ndoya Saturday akambonditema ngemutore mari yenyu kuHarare kuno. Ngati ini ndokufambira kuHarare une mari here kuzondipa lift yacho ikoko nditsvage mari ndiuye nditore mari yacho. Ndobva aziserera ngaiwa asi ndinyepa hangu kune 1000 regai ndisvike muSaturday inenge yakwana 1.5 ndoyamuri ndokupai mari yenyu. Ndamira Saturday yasvika hachabatiki ndakutaura nemukadzi. Sekuru pane mari atakamirira ida kudai mari kuti paFriday apa kana kuti 3 mukadzi akati 3
mukona nangoregere ipapo Sekuru aita henjisi zvamunoda mukadzi chitatu chasvika hakuna vanhu ndaenda ndanoona iye mukwambo namai vacho mukwambo anotaura zvake zvaari kutaura chete mwana haana kuziva kuti musha mune mhepo musha mune zvakadai ndo zvakapota achingotora mota pamuri ibva yasvika ichibva yanofa iye zvakazota ndikati saka zvineine kuti ini ndikuda mari yangu yakatorwa nemwana wenyu murumbotaurawo nemwana iye akati inini mukomana yaanonetsa nokuti akada kuti umutaurire atanga kuita rafu kana kuna mai kana kwandiri kana kunani ndati alright ini ndaakuchita zvandinogona ndoisa nyaya yangu kudari chete ndosaka maona iri kutaurwa oyo kwavandichakamira zvose zviri kutaurwa hapana chekunyepa ba nyaya yakaitika ndeyekuti musi wekubhadhara mari handina kutadza kubatika asi ndakatoaudza Sekuru ndakaudza before Sekuru ini ndoita zvenyama ndaita dambudziko kunoku ndatenga mombe dzine chirwere pandaenda paAbhato mombe dzangu nyama yangu yese yapiswa saka ndine mari yandakatarisira yandiri kutumirwa natezvara wangu andakatsanangurira nyaya iyi pangu kusvika musi weSaturday ndinenge ndaane 1000 ndokupai 1000 ndozotsvaga imwe yacho balance Saturday dani tezvara vana kunditumira mari musi wawapedzisira kufona wakatofona inini ndabuda ndichienda kunohodha wakataura nemukadzi zvichokwadi mukadzi akatotorona wakati kana wauya vanokufonerai ndichidzoka iwo wakazonditangira kufona nguva yandakasvika kati Sekuru matofona ndoda kufonera nyaya iri kunoku ndiyabva ndawatsanangura chimiro chiripo mari yangu haisati yauya asi vandikangouya Sekuru ndinokupai mari iyi ndakatongomirirawo saka ndo chimiro chiripo zvekuzoti kune zvakaitika zvekuti mota yakafara kuti hazvipindi ipapo mudziyo ndewangu ndakabvumirana nawo kuti mudziyo ndewangu saka chichemo changu pedzi ndechekungokumbira kuti wakandipowo mazuva ndinotsvaka mari yawo ndowapa mari yavo inyaya yakaitika rini nyaya yakaitika ndaifanira kunga ndakavabhadhara mari yavo musi wa17 April isati yabhadhara balance imari yakabhadhwa kwamupa yese here balance here kambichi hapana zero deposit saka nhasi wauya nechi chakamira upenyu hwandikurarama zvamai manje wakandiomera handina kana mari saka unogozoireza sei iwe usina dai wanga wauyoka ne1000 handiti wati makabvukira mari 2.8 dai wauyoka ne1000 handiti tanzi kudai kuzwisisa kuti no at least waakureiza saka tikakweke wauya nemari yekuti unokuti ndirai ndiri kubhadhara chikumbiro changu changamiri mari yaSekuru handisi kuramba kubhadhara ndakangosangana nedambudziko unobhadhara rini wauya nemari zvese nhasi handina mari ivi ndimi makandoita wakauya kumba kwenyu mukaitayo atoni mukandoti ndini neyo pamba ndi mwana wangu wenyu ende zvakauya akauya kumba kwenyu achitaura mukabvumirana nazvo ndaichorambawo izvo zvine mwana wenyu sani motikari pane 3 months yatengwa motikari yacho iripo kuwako iripo asi haisi kufamba haisi kutofamba musi wandakangoitora ndakatadza kusvikana macheki yakasvika paigonest nekuti motikari 1 wakatora yakabva yandofa 2 hauna mari yekugadzirisa 3 mari yekubhadhara unoiona kuti ndine mari yandiri kutarasira yandiri kutumirwa nanatezvara wangu saka ari kupaona tezvara wangu izvezvi zvakaenda kukinya ndovanosenza kukinya vanondisandira kuSouth Africa asi izvezvi zvakaenda kukinya
ari kutumira ri mari iwo wanga wakataura kutumira 5000 saka ndisikuziva kuti inouya musi wachinga hanze yekuti uite sei ikuboosta kubasa nechimiro icho chindakawatsanangurira ari kuchiziva iyo wadare munoti chii kachangamiri ndiri kuona kuti mubvunzo iri kubvunzwa iyo nachangamiri munoda kuipindura zvinogutsanari mukangotaura zvamuri kutaura izvo pasina chibato chamauyawo nacho imi makambokundikana kuti munge muchibhadhara panguva yamakapromisana ndizvo wakatadza wouya kudare ukataurirwa nemapurisa kamutemo nemafambiro anoita nyaya kudare handizve iwe ndinoda kuziva manje kuti zvandakuenda kuchirege ndingotsvaka chero pakadai ndinorepa mubvunzo wamabvunzwa nachangamiri zvino mukaramba muchingotaura kuti ndakuzodai ndiri kumirira zvakadai zvekuethiopia kana zvekutanzania ndine zvibatiso zvandandakanyora zvandandakati kana ndakwingana kubhadhara chii chamakanyoresa imini kuna vava chinokwanisa kunzwa nedare mushini wekuchekesa nyama negenerator neinjini yechidare zvapamuri nini mumhangari kuti munge muchitaura izvozvo asi handisi kuona vangadai vataura imini zvakanyorwa pazvimeni yatati anzunzai nedare Zvichakamiri chokwadi kuti pane pawakatengesana mota vakanga vawirirana kuti ukasabhadhara inotora iwo mushina wekuchekesa nyama neinjini yechigari asi zvase zvakadaro zvakanga zvisingasviki pamari yacho iyo kwaizosara kuine 1,200 handizvo generator neuyu ndizvo zvekungocollect zvese zvaienda pa2.3 value yazvo 1.5 ndo mari yandandakanzi unotanga kuuya nayo sekubvumira kwatataita unotanga kuuya ne1.5 wozopedzisa imwe 1.3 saka kwandaipiwa maasset loan nenyaya kuti ndakapisirwa nyama yangu ndakatadza kunopedzisa kubhadhara loan yandakanga ndaapply yacho saka wana kuzokwanisa kundipa mari yayo kuti yandaitesera kuti musi wa17 ndinenge ndapiwa ndo yandichipa sekuru mari yako ndo zvakaitika saka tanonoka mubhadhara mari dzao kwasset loan unechikwereto kuti kwasset loan ndakazopedzisa kubhadhara but nenyaya yekuti ndakanonoka kubhadhara hawachakwanisi kuti wandipeno zvinhu zvaari kutaura zvaitoiti amasikini saka mari yaari kutaura yekunyepa nekuti zvaazvo masikini zvaari kutosenzesa kucha kwake kwazvinhu zvaari kutaura yemukolektiza inini handingakwire kuenda zvinokolekta zvinhu izvozvozvo wabva wakwa nemombe une mombe mukoma wakwa nemombe ndoda unondipa mombe dziri padhuze kuti ndikwire kuwesta mazizi angu chikwira kufonera ndini kupekera ndini iwe wati payment plan yako yakamira sei chachingori chikumbiro changamiri handisi ndikaipa mazuva ari padhuze ndinogona kureva ndandichikumbirawo mwedzi umwe chete 1 month to pay right 1 month to pay tokupa 1 month to pay kana usina kubhadhara imi baba muripo dare richazoya richitora mombe kudanga kwenyu and totaura chikwereti che2800 mukadivhaidha by 350 mombe yedare dzinoita mombe ngani $2,800. 8 more 8 right dare rinoya kutora mombe 8 kudanga kwenyu mibalo 1 month to pay asakabhadhara chikwereti ichi nguva yatatara yemwedzi chakanakira nguva inofamba handiti kana asina kubhadhara dare rinouya kutora mombe 8 kumba kwenyu pa8 ipapo panozobviswa mombe dzimwe mbiri dzewakomana wachaya kuita basa kuita 10 ndinokumbirawo kubvunza nekubatsirwa ngatiti mwedzi wandapa ndawana kana kuti 2000
munondibatsira unochizouya uchichema muine mari toona kuti chichemo chako chiri valid here, mari yako commitment yako iri valid here. Saka tokupa mwedzi, nhasi ndiani 19. Saka by 30 June takupa mwedzi nehafu. Tokupa mwedzi nehafu 30 June unofanira kuti ubhadhara chikwereti chako che$2,800. Ukange usina kubhadhara, dare raakusimuka, harichakunyorera imwe notice, raakusimuka richindotora munhu kuna baba wako. Okay, chisimukai muende. Asi zvinokwanisika kuti nyama ndikawana 500 before iunze kudare tinodeposa kudare kuti isapere unopa magarani achideposa omupa mari yake yakakwana. Unounza kudare anounzira kubhengi kwaanondoisa mari yacho ondoiswa yakwana pamwedzi ipapo watataura kusvika 30 June totomupa mari yake yakakwana. Unoedza makosta angu. Right, makosta enyu mari. Tanga kuya kuzoita $40. Yeah, that's $40. All right. $80 makosta. Shangamire ndokumbirawo Sekuru neMuzukuru kukumbirawo. Waburiswa unozouya ukumbira nekupayment plan yako makosta $80 haana kwana. Aritokanganisa changamiri vari kutaura mutongo wasingetende makosta ainazvo Oliver 2,880. Okay. Ndechikumbirawo